Nhasi tiri kuda kutaura nezvemukodo. Vakadzi vazhinji vanotanzi izvoni unorwadza sezvizvi zvamunoona mubhedha uyu. Unoti pamubhedha uri kumucheto kwemubhedha sezvizvizvi zvamuri kuona izvi. Mukadzi anokwira nechekumucheto kwemubhedha seizvizvizvi, okwira pamubhedha sezvizvizvi, ogwadama akafugama sezvozvozvo zvamuri kuona izvozvozvo. Izvo mukadzi anofanirwa kufugama papapo pamucheto cheto pemubhedha, pamucheto cheto pemubhedha. Odzisa chifuva chake, ubatira nemaoko kuti makumbo nemaoko akafugama semunhu anoda kunamata. Ochitanga kudzisa chifuva zvishoma nezvishoma sezvamuri kuona. Ndipaanenge achidzisa chifuva munoona kuti kumashure kwese kunobva kwanyatso kusara kuri panze sezvozvozvo, nekuti baba vanenge vachiona kwese kunyatsokuvhurika, kwakavhurika zvokutodaro. Handiti maona manje adaro. Mai vanofanirwa kutanga vatesta kuona sezvandiri kuita izvo kuti variflexible here, zvokuti chero baba vakachiuya vakada kuuya vachirovera zvine simba, mai havarwadziwi, nokuti mamirira vakaitayo akatonatsokuti nyama dzavo dzinenge dzakanyatsokuregedzera. Usasunga nyama, nyama dzinofanirwa kunge dzakaregedzeka. Dzakaregedzeka ngadziregedzeke naika. Handitsika maona manje nyama dzakaregedzeka sezvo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 . Baba vochiuya kana mai vachinge vanatsogadzisani munoona sezvozvozvo. Makumbo anofanirwa kuvhurika kuti baba vawane pekupinda napo, kwete kuti abatane sezvamaona. Ndofunga ndakuratidzai zvezuva ranhasi, ndakuratidzai. Handizonyanyi kuitisa nokuti munoona kuti mamwe mavhidhiyo edu tiri kubvisa nemhaka yekuti anenge avharirwa. Ndinokumbira vanyarikani vangu vomusapota muchiuya muchiona kana tichitaura nezve chirongwa ichi. Imimi chingotambirai kuri sezvozvozvo. Handiti zvezuva ranhasi tadzidzaka, tadzidza zuva ranhasi kuti unokotama uri kumucheto kwemubhedha wobva wodhanyarara makumbo kuitira kuti baba vauye vachipinda zvine simba, vauye vachipinda zviri zvokuti haurwadziwe, haurwadziwe. Chiindai munoita izvi muone, muchaona kuti muchachifarira chimukodo ichi chamunomboti chinorwadza. Chimukodo chinonakidza kana utsikaningochimasta.